Ndovupenyu hwemungano. Nhasi uno tiri kuenderera mberi nengano yedu inonzi Tsuro nedzimwe mhuka. Takasiyira rwendo rwakapera sekuru Bere vasungwa mbira dzakondo naTsuro ndokubva amwa mvura yakanga yacherwa nemhuka dzose asi iye aramba kuchera tsime. Oh, changamire vesango Nzou Samanyanga vakati kwete, hazvigonizve, hazviite izvozvo. Ngakuwanike imwe mhuka inosara zvakare yakachengeta, asi tinoda mhuka inotyisa ichatumbura tumbura tsuro kana akauya kuzomwa mvura. Ndokubva sekuru Nyati vati aa, iyeni nenyu vazinyanga angu aya netsoka dzangu idzi ndinomutsika-tsika ndigomutumbura tumbura. Naizvozvo Nyati ndiye akasara patsime. Ngativonei kuti chii chakazoitika. Ngano, ngano, ngano. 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 Hey, zvikanzi naNyati paakaona Tsuro achisvika. Ndiwe kana iwe Tsuro wauya kuzomwa mvura. Hey, ndiri kuvona kachirongo chako chawakadengezera icho. Zvino nhasi hauinwe mvura, ndipo pako patoperera sarungano. Zvikanzi naTsuro, kwete kani vasekuru. Hey, chirongo ichi hachisi chokunwisa mvura, chitorivo chirongo chine uchibwangu, chine dapira hunanzva romutakunanzva, chine dzvetera matadza nzungu dzechinanzvirwa, chivavi tapi munzwa wemuvunga, chidokori mushonga wemavende. Mukavuravira vuchibwo bwubwu sekuruka, kana nerute munodonha, kana nemisodzi munochema. Nditsuroka uyu, ndo mazano ake okuti amwe chii mvura. Ngatione kuti ko ivo sekuru Nyati vakadini, vakabudirira here kuzomurambidza kumwa mvura. Tsuro ndichini mazano ka, tsuro magenga. Svikai naNyati. Muzukuru, vuchi bwako ubwu wadi wahwedera pedo nabwo tibwuvone kuti bwurimowo here zveshuwa. Tsuro akakudubura chirongo chake ari nechekure ndokuchitendeudza akachitaridza kuna sekuru Nyati kuti vabone zviri mukati. Zvokwadi sekuru Nyati vakavuvona vuchi bwakanga bwurimo bwakanunira, musvi wevuchi uchiita kuchururuka chururuka, apo hwakaita kutsvukira nokusvibira. Vese vanoziva vuchi vanoziva kuti vuchi pachabwo hwotonakidza kuvona, kunyanya kana huine musvi, kureva muto wahwo uya uya unenge uchisiririka uchichururuka, unobva watomedzera namate. Ndizvo zvakaitika kuna sekuru Nyati. Zvikanzi naye Tsuro, muzukuru, wawadii kungondiravidzavo zvako uchi hwako ibwobwo, ini chiryo chevakuru vakare ichi ndakachiguma kare kare kurya kwavasina meno. Oh, Tsuro ndobva oti, dai sekuru Nyati munondisekesa, zvokwadi munoda kuti ndikuedzei vuchi hwangu, asi imi musingadi nemvura yenyu. Handiti kutogara makagara patsime ipapapa kutondirindira. Mungadai maenda nedzimwe mhuka kundoshava nokundofura uko, asi masara nokuti mati ndimi munozvigona zvokuti ini ndisamwa mvura. Zvikanzi naNyati apa zvino Nyati akanga otoda vuchi zvakanyanyisa, kunyanya paakaona Tsuro achinombora vuchi bwake negumbo ndokutanga kuravira achirya, achinombora negumbo ndokurya akagara nechekure. Zvikanzi naNyati, a kwete kani muzukuru, ini ndatomanikidzwavo naChangamire Nzou Samanyanga, ndanga ndisingadi zvokusara pano ini. Inga unozviziva ndinokufarira, tinositamba tose wani nhaiwe Tsuro. Ini cho ndinotongoda kungohwavo vuchi uhu hwandagarisa ndisati ndamborya. Oh, Tsuro ndobva oti, kubva kana muchirevesa zvakanaka vasekuru, ini vuchi hwangu kukupai ndinogona kukupai, asi ndinotya kuti munganditunga nenyanga dzenyu. Zvikanzi handikutungi, mugonditsika netsoka dzenyu. Zvikanzi handikutsiki. Zvikanzi saka ndodini nhai sekuru kuti ndizive kuti hamuzonditsiki? Zvazvinoitavo vedu wee. Zvikanzi naNyati, unondisunga nemakavi pamuti uyu, Iwe wodini? Wondipa uchindorya. Zvikanzi zvino ndingagona kukwatura makavi anokusungai ndigogona zvikanzi ndokubatsira. Ah, sekuru Nyati naTsuro ndokubva vosvuura makavi vachitobatsirana mufunge. Nokuda kwokungoti Nyati aidawo kunzwa vuchi. Ndokubva Nyati avuya ndokumira nomuti akaitawo kumbundikira kudai. Kumbundikira muti. Shuro ndokuchisunganidza makumbo ano okumusoro anonzi mapandauko, kureva kuti kuri kumhuka nenguva yatiri kutaura. Mhuka dzaitobata nemaoko aiwawo anga ari mavokowo ndokubva osungwa pamuti iwoyo. Tsuro ndokubva osunga zvakare namakumbo enyati nechekuzasi uku pamuti iwoyo. Zvikanzi sunga chishwe muzukuru kutaridza kuti handisi kuzokutunga. Ndiye shwe shwe shwete kushwetedzera. Zvikanzi chindipa uchihuya. Ndokubva Tsuro achera tumvura tushomanana. Zvikanzi regai ndisanganise nei novuchi uhu nokuti hunonyanyotapira. Chisina kuzikanwa naNyati ndechokuti muvuchi umomu makanga makaiswa mushonga womurarisa Nyati. Mushonga uyu waida kusanganiswa notwumvura kuti ugowana simba. Zvino wasanganiswa kudero ndokubva vaNyati vangu vapuhwa vuchi ndokunombora ndokurya, ndokunombora humwe ndokurya, ndokunombora humwe ndokurya. Vasati vapedza kurya kechina ndiye ngonono netuhope. Maruti akutosiririka apa vakutofoza zvavo vavata. Tsuro ndokuseka namanhede ga. Zvikanzi hamundigoni imi Tsuro Magen'a, mwana wachigara muguru, mwana wachifura sora, svema zheve. Ndodii? Ndochera hangu zvemvura. Ndokubva oteura svibuchi svaka svasara svino mushonga womurarisa Nyati uya. Ndokundosuka chirongo chake, ndokuchera mvura yaanoda akatanga amwa. Ndokumwa ndokumwa kusvikira aguta. Zvino mvura hainzi kuguta, inonzi kugungwa. Toti Tsuro akamwa kusvikira agungwa. Nokuti gungwa ndo nzvimbo inogara mvura yakawandisa isingaperi. Zvino kana wamwa zvokuti hauchina pokuisa imwe mvura, uri kuti mudumbu mako mava negungwa. Saka unoti ndagungwa. Saka Tsuro Magen'a akamwa mvura kusvikira agungwa. Apedza kudero kutaridza vutsinye bwake, akatanga achera imwe mvura ndokuzadza chirongo ndokutsveta panze ndokubva ochizobvongodza mvura yakanga irimo mutsime muya. Akobvongodza agobvongodza ndokutora chitanda chimwe chaakanga atyora pavakasvuura makavi paya ndokuuya ndokunyika mutsime muya ndokukubvura kubvura achikubvura kubvura achikubvura kubvura kusvikira yati nyandu nyandu yazara mabvondwe, yazara tsvina, haichanwiki, haichatarisiki. Mwana waMagenga akati, Sekuru Nyati ndaenda ini. Ko anga achataura nani? VaNyati vangu dzakanga dziri kuhope dzichitorota zvadzo dzichirya vuchi dzichirumwa nenyuchi kuhope ikoko. Tsuro wangu ndokudengezera chirongo ndokuenda zvikanzi ndaenda ini svamazheve mwana waMagenga, hamundibati hamundigoni. Ndo zvakaitika izvi. Dzimwe mhuka ndokuzosara dzodzoka dzosvika dzichishamisika kuona ah, vaNyati vakadini vakambundikirana nomuti. Zvikanzi ah, ko Nyati ah, vatarire kuhope kwake kureva kuuso kwake wanika akatokotsira Nyati uya ah. Zvikanzi naNzou, Nyati chii ichi chandiri kuvona? Nyati ndiye pepu. Zvikanzi zvaita sei? Ndasungirirwa pamuti naTsuro Magenga ndiye ndisunga mbira dzagondo. Zvikanzi ko zvafamba sei? Zvikanzi handimbotozivi, anochibwa handipa kuda ndagutisa ndokubva ndavata hope. Zvikanzi ho, ko tsime ratakuti usare wakachengeta wazolichengeta here? Zvikanzi tsime ndo randa ndakachengeta, asi pandazovata apa handizivi kuti zvazodini, kuti Tsuro azomwa mvura kana kuti haana kuzomwa handizivi. Zvino dzimwe mhuka dzakanga dzatoenda kundodongorera kutsime kuya ndokuona maiwe Angova mabvondwe oga oga, yava svina, haichatarisiki mvura iya. Kudoedza kunwa hadzichamwi, ichamwika chirudzi yakuvhurwa kupfurwa, yakazara mavhu, yakazara marara netsvina yake yetsuro akanga atosiya aitira tsvina imomo. Yowe, ha! Mhuka dzakagumbuka, dzikarwadzikana, dzakatozomirira kuti mvura iya itange yagarana, zvikatora nguva. Pakati pousiku mvura ndopayakazenge yochena, ndopadzakazogona kunwa mvura iya, asi dzose dzaingonyunyuta. Zvikanzi nachangamire wesango vanzou, ha, vanhu vangu, apa kwakanga kwayedza manje. Zuro takarwadziswa natsuro, takanyadziswa kusara akasungirira nyati pamuti. Komarimwe zuro bere akasungirirwa pamuti, kureva kuti izvo machinda angu ari kukonewa basa ka. Saka zvinorevei kana zvakadai? Toti mazvikonewa here zvamurimi vana mazvikokota vokuchengetedza dunhu rino, vokuchengetedza kana neni iyeni changamire wenyu? Zvinoreva kuti kudini izvi? Toita sei? Torega tsuro achimwa mvura here kunyange iye akaramba kuchera tsime? Zvikana nemhuka dzose, kwete changamire, kwete, hazviite. Zvikanzi saka tsvagai zano rokuti tsuro asamwa mvura. Mhuka dzakaisa musoro pamwe chete kubatsirana kufunga, dzikati todiniko nhai vedu wee? Zvikanzi aa, ngatisakanda mapfumo pasi, ngatirambe tichichengetedza tsime redu. Iko zvino ngapasare mhuka yakasimba yekuti kana tsuro akavuya inomuuraya, inomutunga nenyanga, inomuruma kana kumutsika-tsika. Kutaura chokwadi, mhuka dzakaitora majana dzakasiyana-siyana. Nhasi kwakasara nhoro, nhoro yemazinyanga marefu iyi, ikati ini ndichamutumbura nenyanga dzangu kana akavuya. Asi mhuka padzakazodzoka dzakaona vanhoro vangu vasungirirwa mbira dzakondo. Mangwana achoni kukasaravo chipembere, chipembere cherunyanga rumwe chiya, chipembere chehasha. Zvikana chipembere, ini chandinongoda chete, siyai mandipa mukonde, ndikaryo mukonde nehasha dzandinenge ndava nadzo, chero makavi ake ndinodambura. Chipembere chakarya mukonde chikasara chakarinda tsuro. Asi pakadzoka dzimwe mhuka dzakaona chipembere chakarara apo, nokuti tsuro akavuya novuchi hwakanga hwakasanganiswa nomukonde. Zvino vachipembere nokuda mukonde vakati ndipe mukonde novuchi ihwohwo, chaasina kuziva ndechekuti maiva zvakare nomushonga. Chipembere ndokuvata. Kwokupedzisira kwakazosara shumba. Oh, vashumba vangu ndokusara paya, ndokubva volinda, ndokutambwa akapenga natsuro magen'a. Dzimwe mhuka ndokuwana shumba vangu vakasungirwa mbira dzakondo, shumba vangu vakaradzikwa natsuro, zvikashaya basa. Ndopakazonzi nanzou kokupedzisira, kureva kuti zvaramba kaizvi, zvaramba kaizvi, makonewa ka. Ndochiti makonewa, ini changamire wenyu ndosara hangu ka ndakarindira tsuro. Kana zvaramba, tsuro tomuti achimwa hake zvemvura yedu mahara, nokuti tamukonewa. Zvino dzimwe mhuka dzose ndokubva dzosvoda dzikati, zvino vedu we tingati changamire nzou vasare? Kureva kuti takonewaka. Kana kuti ndopakabva panzi nakamba, pamusoro ini ndanga ndisati ndasara, saka pane kuti changamire nzou vasare vakarindira tsuro, madii kumbondipawo mukana? Mhuka dzakaseka, zvikanzi kamba iwe, kamba nechinono chako, kumanya hautombogoni, basa nderekungokambaira. Ungazodzingirira tsuro iwe? Ungazogona vunyanzvi sehwatsuro? Ungagona kumubata kana isu mikwimba yose takamukonewa? Ndosaka taa tatokusiya. Zvikanzi naiwo changamire nzou, bodo machinda angu, musakangamwa imi kuti iye kamba iyeyuyu Ndiye akazochera tsime rikabuda mvura vamwe tese takonewa. Achiimba karwiyo kake kwengweru kwengweru mamvura machena kwengweru kwengweru mamvura machena. Saka tanga tadii kuti timusiye zvakare nokuti tinogona kushora mbodza neinozvimbira. Mhuka dzose dzakabvumirana naChangamire Nzou zvikanzi kamba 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 ndiye ari kusara akachengetedza tsime. Kwanhasi tomirira pano. Rungano rwedu tinorupedzisa rwendo runotevera. Toda kuona isu kuti kamba uyu akasara akabata tsuro here? Akasara akarambidza tsuro kumwa mvura here? Kana kuti akasara akakundwa mazano natsuro Shemazheve mwana watsuro Magen'a? Chirega kuita zvokufungidzira. Tozvionera tega muchirongwa chinotevera. Muineni wenyu Jayaguru Dapi Mushagadi mukuru. Dapi mutitimbi mukuru ariye zvakare mukokodi mukuru. Dapi raunanzva romutakunanzva mutakunanzva wokuita kunanzva ndokushaga. Da.